kuni mwana wa Kanengo anorapa zvineiwo mari. Kanengo uyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo Makati Sekuru. Mhosva makati yenyu vazukuru vangu. Aiwa tiri parise matare. Matare right. Handiti. Regai titange vazukuru vari kuchema wifi Sekuru kuno. Chiko chiri kunetsa hakuna magetsi here, hakuna network. Chii chiri kunetsa kuno? Ichokwadi. Wifi yedu yakambodistribuka nechikonzero chekuti pari pagadzwa road apo. Saka pakadimbura zvitambo. Saka zvitambo izvozvo ndo zvakazokonzeresa kuti kuno kusabata network. Saka nguva ndizopedzawo basa kuno ndopedzawo kuma9 ndifunga maona kuwanda kwakaita vanhu panzapa. Vanhu vakawandisa zvisingaiti. Saka ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti ndisabatike pafoni. Zvikora nekuti foni yaSekuru Kanengo ibatika inonge ichibatika padambudziko renyaya yeWiFi. Saka ndinokumbira rurigiro kuvazukuru vese kuti sofa tagadzirise wifi yedu yakuita kana makatifonera anytime is tea time tirikubatira tinobata mafoni. Saka yangu kugara ingorozi kunofidelity kweli kunonetsa network. Icho tikasa wifi panapa. Saka wifi yedu yakadimbuka tambo apo. Vakagadzira road. Mabridge. Handiti. Kurati Sekuru titase panyaya patone backlog yevazukuru vakabhadhara mari dzavo asi vasingakwanisi kubatana nemi pawifi. Porongwa sei kuti vazukuru avaitise vabatsirikise zvamataura kuti wifi zvatala kuti chiita manje. Ndakutaura zvizhinji vese veZimbabwe nevari kunze kwenyika kuti no ngatipewo mukana vanhu veku-UK. Ndofunga vamwe vakatumirwa mushonga vari kushandisa kunze kwenyika ikoko vari kufara. Vamwewo havasati vatumirwa, vamwe vari pakati pekugadzira kuti zvavo zviite. Saka ndandichiti zvoni wifi tagadzirisa kutanga nhasi zvichienda mberi hatisangane nedambudziko iroro. Bosi panapa magetsi edu anonamba aripo ndiye masola. Saka challenge inenge ichingoitika ndenyaya yenetwork haibati. Saka pazvino survive zvinhu zvedu zvaacorrect. Handiti. Tichitarisa zvakare izvinezvi tiri tapinda svondo riri kuitwa sarudzo dzezvematongerwo enyika. Munenge muchishanda here, munenge muchiita sei, pakamira sei ipapo Sekuru? Ndo urongwa hwandati nditaure nevazukuru. Apa tiri kumira musi wa20 kushanda. 21 vazukuru vachaenda kuno tasa mazita yavo mavhotasoro kuti varimwe here vachigadzirisa. 21, 22, 23 hatishande. 24 tinenda kushanda zvedu. Saka tangotiwo tidzidzisane kuti aiwa pakati apa varwere vese kana vanhu vari panapa vese ndoda kuti ndivadhisimise vaende mudzimba dzavo vanovhota nevarwere panofanira kusara pasina kana vanhu panapa. Vanhu vambononovhota nekuti ndo mutemo wenyika. Hapana chinhu chandinoita changu ndega zvisiri ngatariswe nenyika. Bosi nyika kana chititarisa isusu inotitarisa sevanhu vakuru nekuti vanogaziva kuti tine vanhu vedu vakaita nganaSekuru Kanengo vanobatsira vanhu. Saka nyika indonditendawo nebasa randinochiita basa guru mukati meino nyika. Saka sarudzo dzinotendera kuti munhu wese avhote. Neniwo futi zvakare saSekuru ndinofanira kunovhota. So hazviiti here Sekuru kuti kubva musi wa20 wamuri kutaura 21, 22 na23 panenge vachivhota muzuva rekuvhota ndoziva kuti kuenda imimi mukaenda kunovhota kungoenda munomirawo kana 1 kana 2 hours movhota mubva madzoka. Hazviiti here kuti pamazuva iwaya vazukuru vasipo panapa moita arrangement yekucheka backlog yenyu yevazukuru vanga vachitadza kubatsirika paWhatsApp motanga kuita matairi nave waya? Ndo zvandakutoita panapa. Ndakati pa21 ndochitaura nevazukuru vari kunze kwenyika vaivai. 22 ndotaura navo. Ini ndichaendawo kunovhota but ndinotarisa kuti ndokubva kudzoka because ndichanokumbira pakunovhota pakuti aiwa ini ndine zvinhu zvandiri kuita but ndauya ndofanira kuti ndiite sei ndivhote ndidzoke panapa ndotanga kuita matare pasina kana munhu mumwe chete anenge ari panapa ndichibatsira vazukuru vangu vanenge vari kunze kwenyika. Tingati ipapo mazuva amataura munenge muchitanga nguwai?
kuti watu vazukuru apa vaziva kuti nezvingwa dzakataurwa nasekuru akazofona handi akafona neWhatsApp anonzi call waiting abva aziva kuti zvechokwadi sekuru pavakataura vanenge vari mudare. Ngatitangeona 10 o'clock noti 10 kusvikaona na 6 sebabreak yandinda panapa mangwana achi futi 10 kusvikaona 6 mangwana achi futi 10 kusvikaona 6 3 days handinda vapedza was zvakafanana nezvesomufoni wangu mune 4,780 vanhu was temba ndofoni zvainoita manje kuno aibate WhatsApp painongoti gapa painenge yangobata kanetwork vanhu vangoti mamessage aya upindirawo zvapo napo zoti achingoendawo zvakadaro saka nanchito 21 ndo musoro ndichabatsira vanhu vese vari kunze vese handitika kusvika 22 23 ndichivabatsira saka mukana vanhu vekunze handiri. Pane dzimwe here nyika sekuru dzekunze dzisingaende mushonga direct ende kana dziri kunofambiswa sei? Australia. Nyika dzekunze kunana Australia dzizhinji idzodzi tinchiti kana taona kuti nyika haisi kutendera mishonga anogona kutsvaka munhu anenge ane jeni yekuti ari kuendako anogona kutakura mushonga woenda. Alright. Titarise pekuti makavhara zvida mumwe munhu achibva kunze paSouth Africa tingatiti padhuze nepaZambia apa nepamalawi padhuze zvapo munhu akwira ndega abva kuna naAustralia kuGermany kana kuAmerica haana kusangana nevhidhiyo ineyi yekuti sekuru havasi kuita sei vanenge vasingashandire mazuva aya panofambiswa sei ipapo? Anotombogara ndikungoma kutofona za daira zvangu 2 minutes anotogara ichikonzo chekuti hello Sekuru maswera sei? Ndaswera. Izvi sofamba chinenge chichitika tine mayouth anenge ari muno vanenge vachitendera muarea kana ndati handisi kushanda zvekuti vanhu vanotoungana ndichiridza ngoma handisi kushanda chikonzo chekuti vaya vakaona vanozoenda vachiti sekuru Kanengo vaitodhonza vanhu nguva yeelection kuti vanhu vanotadza kunovhota saka ndakana ndati 21, 22, 23 handishande ndichishandana nokunze zvangofanira pamba pane ndiri muno mongo mukati ndichikurukura nazukuru wangu nekuti ndakati ndiri kushanda vanhu anogona kuuya zvake anouya anogona kugarawo kariwo kunze kwenyika but muno maanenge asingapindi nechikonzo chekuti patinongotanga kushanda kuno vanhu vanenge vane mweya weutsinye vanozonoti hazvisiri zvokunyika kuti sekuru takaona vachishandira nguva yemaelection nguva yekuvhota saka tida kuziva kuti sekuru vakavhota here sei sekuru vakazounganidza vanhu azvona zvakukonzera noise munyika saka tokaita zvinhu zviri pasi pemutemo zvinotedzerwa nenyika zvinoda nyika ndozvandotedzera inini handite zvangu zvemusoro wangu ndegani saka ndinongotedzera zvinoda nyika kana chiti nyika ndo vanhu nokuti kana tinzi handei kusarudzo ngatiendeke kusarudzo dzacho dzakatawa nenyika because haisi security zvinhu zviri kuzivikanwa nenyika isi saka handishandi hande pagirazi sekuru. Pane vanhu vanotiwo ini ndabirwa ndozvanga kuti girazi hongu rinoonekwa zvinhu zvakawanda wanda zvichienda nekuti munhu auya nedambudziko rake rakaita sei munhu anoya achiti inini ndabirwa zvinoita here kuti ndiende pagirazi ndinoona mbavha yandibira? Zvinoitika kazhinji ini chandingangoona girazi rakanaka 100% ndikunyepera kuti ini mazano zvekuti munhu abirwa hanzi aende pagirazi mushonga ndinongogadzira like izvozvo pane mbavha yawo iri panze apa vakabirana zvinhu kushopu munhu yaurwara auya panapo ndokushanda kwebasa ikoko chinonzi kushanda hakusi kutaurisa sekuru Kanengo wazoti zvakadai nyama yakanaka inozvitengesa yega nemafuta ayo basa rakanaka rinozvitengesa yega nemafuta saka handinoona kuti basa randikuita panapa
ndiri kutendwa nevanhu ende zvipo ndiri kupiwa nevanhu. Zviri kuratidza kuti vanhu vari kuzviona kuti apa basa riri kuita sei riri kubatwa. Ndine vamwe vanhu vaitaura kuti Sly anofita achiita drama nenyanga dzake. Kufunga mumwe kuti drama iyoyo wakapera. Mumwe akazondifonera achitaura kuti Sekuru, zvese zvamaita zvezve ndiri kunzwa kuti ndakatozouya ndabva ndasangana nedzimwe nyaya dzandakaona ndakapa kutenda. Saka basa rinozvitengesa rinozvimaketa rega. Ndifunga muimbi akaimba Mathias Mary kuti yanzi vachandishora handishoreke, vachandituka handitukike. Ende kutuka ndokufarira chaizvo, kundishoropodza ndinokuda, bosi wakandishoropodza pane pamwe pane ndichitadza ndogona kupagadzirisa. Saka inini kana munhu akundituka ndifana kumutsudza kuti sei kunditukirei, ndinoda kutsvaga chaanditukira chachinoona kuti ndepapi pandakanganisa ndogadzisa, ndoinonzi correction pachirungu. Izvezvi unoona chinoitika basa iri chiri pandiri, vanhu vanogona kudherera nyama inoi, but zviri pandiri hazvisi zvangu, ndakazvipiwa. Ende nguva yekupedza basa haisati yakwana. Kana yakwana hazvimbotora kana nguva, zvinongoratidza kuti basa apa pasisinapo. Saka kune vamwe vanhu vane pfungwawo dzakanaka dzinoparadza, vari pakati pekuda kukanganisa basa randikapiwa nevadzimu naMwari. Vanhu ivavo ndiri kuseka ndege vari kupiwa shamhu yavo nevadzimu. Ndichikonzwa kuti usavenge munhu asina mhosva, usapomere munhu chinhu chaasina kuita, usade kuda kuita chinhu chakaipa chekuti wewe unofungira kuti munhu ndakamudai ndogona kumutorera mari. Zvinhu zvakashata. Shanda nesimba rako, Mwari nevadzimu vanokukomborera. Kuna vamwe mumashure umu handisingagona kutaura kana kududza. Ndisaka paya kumashure ndaimbotaura hangu mashure kuti kukura kwembwa hakutadzise nzou kudarika, ende nzou inofamba inoramba ichienda kwairi kuenda. Imbwa inenge ichingokura asi nzou ichida sei ichienda. Isi nini wacho ndini nzou. Rege vataura zvavanoda, varonge nyaya dzavo dzavanoda, izvona dzapanduka nyaya dziya manje. Ndo vanadzo. Mazvona. Saka basa randiri kuita ndiraMwari nevadzimu. Saka usave nokuva nokudisturba kana kuvhiringidza kana kunyora mumapepa zvisirizvo, kuita zvinhu zvisina basa zvoda kuvhiringidza basa raSekuru. Ini handikupindureka. Shamhu yaMwari ndoinonge yangokuruwa wozongoona kuti ngoni handisi tsotsi. Hakuna tsotsi rakangwara rinozvinanzva kumusana. Undonanzva nemamwe matsotsi. Njiva enda variko vamwe vachakuundura kumberi. Mazvona. Unoona kuipotsa njiva vabamu. Asi kwayachaenda kumberi kuchanorohwa neimwe ichanohwa nemwe munhu yozoundurwa futi kumberi. Mazvona. Saka mashoko andoraya makukutu chaizvo akaomara akanyasa kunzwisa kuti anzi njiva enda variko vamwe vachakuundura kumberi. Unongowajara netsika yako yese kunyepedzera vanhu kuita kudii but mangwana wonde unonge wakuzoundurwa wamupoto. Mazvona. Sekuru, inini chikumbiro changu ndechekuti kune vamwe pekutanga pakatanga mataraya vaiti dambe vachiti madhirama. Hongu sekutaura kwamaita kuti vana vembwa havasviniri musi mumwe chete. Kana vachinge vauya ngavangobatsirwa nevadzimu, nekuti vanenge vakakanganisa panyama, vanenge vakakanganisa nekusaziva. Asi kana vachinge vauya izvo hazvichatariswa izvo. Inini semunhu mukuru manje, kana uri munhu mukuru, zvakungofanana nokuti mwana akatadza aufanira kuva negurudo raunochengeta iwewe, nekuti uri baba unofanira kuregerera. Handiti muupenyu ukarega kutukwa nevanhu hausi kurarama. Vana vana kukushaudha, kukushoropodza kuti uite hasha. Handiti. Saka izvozvo totovagamuchira mwana toachitoti Sekuru mufunge zvenyu. Inini ndaikufungirai zvakaipa pandikumbira kuregerera.
totaiwa zvinanga basa vamwe zvikona ndokumbwa iwa akadai kana aiwa kana munhu akanganisa kana munhu ataura chokwadi chiri pasi pomwoyo wake unofanira kusununguka. Kuna Muzukuru izvizvi vari munyika umu vari kuti vakatadzirwa nevabereki havakwanisi kuregera vabereki. Unoona hama dzangu ini sasekuru ndinoraya nokudzidzisa vanhu upenyu hwakanaka. Munoona iwewe pete zvako kana handisi kutaura kuti mafundisi ngarege kutengerwa. Chinorwadza Sly ndechekuti inini ndina mubereki wangu anova baba wangu vakabereka ini. Ndoenda kuchechi ndoona mufundisi ndotengera mufundisi sutu. Asi mai vangu inini havana poto. Handisi kuramba kuti mufundisi samutengere because chipo chinofana kubuda kuvanhu uchipasi chipo zvinofana mwana zukuru panopakaenda zvipo zvavo ndichitambira ndinozvitenda chaizvo. But chambere chidawo ndechekuti iyewo ngapo mubereki wake akamubereka nokuti mubereki iye ndiye Mwari. Kunyangwe vakaroya sei zvinorwadza kuti mubereki kana kuuraya mwana wako. Like imwe nyaya yakaitika panapa svondo rapera iyi yakandinakidza nyaya iyi. Handina anguda ndibudisa hangu pamhepo zvangu nochikonza kuti hatsidzise nyaya dzatinobudisa pamhepo but ndinongoitaura zvangu asi handiwa nezita. Uyu amai vakauya pano vachida kushandirwawo dambudziko remakumbo tavavabatsira makumbo ayo noti asi amai imimi munomuka kaimo zvikanzi vangwani muroora inini ndikati ndakapinde pagirasi vapinda pagirasi muroora yakabva buda. Muroora uyu wakauya naye ndiye anga ane mwana musikana aidzidza kuchikoro kumvurwe ngari form 6 kwakondo uko kuguru uko ari form 6 ndobva angoti musoro ndobva afa. Amai andobva adya chi muzukuru wavo. Baba vamukurukuru nezvemutemo vakauya pano vakanamisa mota yavo kunzo vakatanga kushidzira vanhu n'anga yoda kuisunga ine mapepa here hangananga amba yangu roi chichichichichichipepa vapinda muno mai vagara apo no muzukuru reurura zvikanzi pamusoro ako mwanangu mwana wako enhingo ndini ndakatya iwewe ndini ndakakusunga musana kuti usara nemukadzi wake. Mwana yangu vangoti pasi gi nai mai munozviitirei? Zvinowanika mwanangu ikanoto zvinhu zvangu ndiite sei ndikupi ndibva ndoita zvinhu zvabhuya nazvo panapa. Saka izvozvo zvinowanika. Saka ndachiti wadaro wasara nechituko ichocho unofana kudzidza kuregerera kuti Mwari nevadzimu vakutungamirire. Ndimazvona. Tichitesa Sekuru mazuva apfuura takambona muchimbo pachitendera mashoko pasocial media kuti Sekuru ava vane mhosva yekubata munhu Chibharo Muzukuru akanga auya kuzoshandirwa. Tisingataura zviri nemazita hongu hatisi mapurisa. Nyaya yapapi mashoko yekuti Sekuru akabata Muzukuru avaishandira Chibharo? Ndinotenda nemashoko ewanyu echokwadi. Nyaya iyi inonakidza. Ndisanda kuudza kuti kukura kwembwa hakutasenzowo kudarika. Musikana uyu munhu akanga atogarawo pasi nemumwe mukomana wandashanda nawo panapa ndokuchifrema nyaya yawo kunzi isusu toda kurova mari Sekuru Kanengo inokwana kuita 10,000 US. Saka isusu takachichidza Sekuru Kanengo kuti mimika tipei 10,000 US kuti tisataure kuti mimi mandirepa. Unoziva ndakamuti kana zvichinzi iwe ndakurepa zviri nani kaenda unoripota ako kupolisi. Ndo ndafona polisi yekuno ku South Park. Ndo zviri panapa zvikanzi Sekuru kana munhu iye ndinonzi extortion iyoyo. Imimi uyai muripoti nyaya yenyu. Saka nemarongere yawo yavaiita nemarongere yawo yakabvona kuti kana unoripota nyaya yangu South Park kuti uya kundifremera kuti ini ndipe 10,000 US kuti ndisanofrema rape. Uyu akabva anomhanya kuHarare Central kunoripota nyaya yake
achitaura kuti Sekuru vandirepa. Dambudziko rakazoitika akabva vanoronga nehama dzake mapurisa kuti vanditorere mari. Uzvachinja usina kuita chinhu chinongonakidza zvinodadisa. Zvichokwadi vadaro zvakaita muna July vadaro nyaya dzavo ndobva vatoronga veHmetro ikoko nomanewspaper koko paanongosvika Kanengo kokumwa pikicha. Ndichinopinda mudare ndikutopikicha mamwe majesty ndichienda mumanzi munonzi muchiko meme maanotanga mustep down meme akabva bata docket so vazunguza musoro vazondisheza ngati no ndine evidence yakakwana. Uyu munhu zvaaifona achitaura ndizvo svika izvi zvaaifona achitaura ndobva atera kuti wanzayo nyaya iyi ngaizopinda muswa ngaine mudare. Ndaenda mudare ndobva yanzi muswa 27 July ndikabva nanzi muswa 12 July right. Saka chakazondinetsa ndechekuti 12 July akwana 12 June akwana. Uyu muswa ndabva mhanya futi kubeba futi kuti Sekuru vari patrial ndipo ndikazovhunduka kuti nine maakutonakidzwa nezita rangu kuramba muchiriendesa kuti zvifambe zvakanaka. Ndofungwa vazukuru vaka vazhinji vakatanga kutuka vachitobva vakakanda mafacebook vakatanga kushaudha kunzi hakuna repe yakadaro maevidence ese ndinazvo zvadaro. Ndobva ndaona kuti nyaya iyi yaipa vanazonoripota kuinternal inini saSekuru Kanengo kuti ndo zvandiri kuitwa ndikutendeshwa image yangu zvakadai. Musikana wewe kuti muswa 12 wewe muswa 12 July kuti auye anakwanisa kuuya. Vatenda court anakuya. Vatenda futi court anakuya. Ndobva vafunewa neve court zvikanzi ini ndaitsvaga mari kukandiuye. Zvakatodarika. Saka ndakazoshamisika mari mwezi rana ndakazoona futi bepa rakutodzoka kubva kucourt zvichinzi mapurisa South Park nemapurisa Central vanofanira kubatwa kuti vaende kucourt nekuti kuoni paakabatwa ivo vakabvaridzira kuti asaende kucourt. Saka hakuna mutemo wakadaro. Kunyangwe ini ndiri murume, kunyangwe ari musikana uye ndakaripota extortion aifanira kubatwa nepolisi woendeswa mumaoko medare roongorora kuti haana nyaya. But ivo mapurisa vakatora nyaya iyi vakaisa muruoko rwavo vakamutouya haafaniri kuenda kucourt nekuti uya ane repe. Saka ndakanzwa kuti chakangochaiwa ndakaiona wangu papepa ndikati aiyo ndokufamba kwezvinhu usavenge munhu asina kana mhosva. Saka izvi zvitava kuno vari varikiriki handizoti vachaendeswa rini kukoti kudari nemumwe vachazondizivisawo ndo mafambiro azvikaita. Plus inini ndine vanhu iwo hauna vanhu unogona kungotaurawo uchingofamba ti Sekuru Kanengo waita zvakati. Chinondinetsa munhu mudare ndifungwa ndaya panapa zvinhu anonyatsa kuzvinzwisisa. Sekuru anoshanda panapa. Tine muzukukadzi anonga ari apa. Tina size. Ndine security inenge yakamira apa. Mbuya madzimai angu vanenge vakagara apa. Iyo repi yacho inorepwa sei? Pamwe munozoteera vamunorepa ko repi inombetwa pachine. Muchipedza basa Sekuru achienda kumbana nambuya. Pano pane makamera kapana. Repi afane pajeka aitwe pachine. Aiwa, tikazoda kuzuru. Tikandeze kuzotaka zvidaureka nzai ndatsvaga umare. Aiwa ndizvo. Ndizvo zvakanakidza. Kodea wakauya kuti Sekuru nini ndikudawo chi? Mari. Ndikuda mari. Ndakazonza umwe akuru mechicha akazondifonera kuti Sekuru ndozvanoita vanhu vavo kana maita mbiri vane kupinda ineyoyo vakuru machechi vakandifonera kuti kanzai musavhunduke Sekuru nyaya iyoyo ndozvavanoita vanhu ivavo ndozvavanotoita kana uona kuti maita mari kana maita mukurumbira sereki vanoda kuparadza kaukurumbira kapi. Saka inini handife ndakaita izvozvo. Mukadzi wangu ndinaye. Saka chidzidzo chakaita sei kuva kunana godoboriwo vamwe vamunoshanda navo shamwari dzenyu kana dzisi shamwari dzenyu asi vari kuteererawo kuona kuti mumwe wedu akambopinda netsekwende idzi. Chidzidzo chamakaona ipapo nechidzidzo chamungavapewo ndechekuti chii? Vazukuru inini mutemo wandakazozvipawo ndega panapa. Kunouya muzuva Sekuru ndine problem yangu iri pakati. Ndituma muzukuru wekadzi kuti enda unotarisa. Musabate vazukuru ma private parts awo. Sene nazvo.
kana akatonaka sei siyana nazvo ende pano vanouya nemiedzo zvishuru mwakatosvika Sekuru inofunge zveindokufarira izvi unonifarira Muzukuru ganzi ndatenda mwakasvika Sekuru indokudai saka ndovana rusifa mweya wekutanga chachaunaiko nevanhukadzi ndo zvinodonedza n'anga zhinji zvona saka vazukuru ava ndokutaura navo zvakanaka ndisakamuona patana takaronga delegation panapa kuti kana ukaita muedzo wako iwewe haubudirire muno chamuchamu tine makamera ndopandikazodedza Aroni nyama yaro vanati uya vakatanga kumerengera maaudience nawo mfuno muchazokusenderai kanozo maposta pa YouTube vanozomuzwa zvaimarongera yanga achita chiti maevidence tinayo evidence iri panapa zvese takavatora tikati onai zvese izvi tipakati ndopachakabvunduka saka izvi South Park neHara Central vanofanira vaende kudare nekuti ivo vakatora mutemo vakaisa muruoko rwavo vakati uyu nokuti murume uyu haafana kusungwa inini ndi murume ngaende kujeri mukadzi uyu haafana kusungwa but auya munhu machiclaima extension handiti Sekuru tazinge isu vazukuru muzva kuti tinongodawo nyaya tazinge taakupfuuridzira zveti taakuenda mberi tichivhara Sekuru mati mazuva amusiri kuzoshanda ndeapi uye vazukuru venyu vari kunze vanga vachinetseka kukubatai zvamira sei 21 22 23 ndotanga kushanda na4 ndopedza ona 6 because ndichazononovhotawo handitika chekutanga mashoko angu andoda kuti nditende ndoda kutenda vamatanga vamatanga vakaita zvakanaka ndakanosvisa kuti chichemo changu vakachitambira vakati ongororai nyaya saka mukana wandawana ngozi ndimandibvunza nyaya ngozi makaiona makainzwa saka inini ndinovatenda kuti Mwari nevadzimu avakomborere vapiwa mazuva ekurarama akawandisa vasaitire zvavaitira inini vasaitiro vamwe izvozvo zvavaitira inini vazoitiro futi vamwe nechikonzo chekuti vakaratidza kuti mupurisa zvechokwadi nekuti nyaya iyi yanga yatooma kutonzi zvakati ndakumbonyikidzwa ndozvitenda zvikuru saka mazuva angu inini ekushanda ndati 21 22 23 ndoshanda half day kuti tienda kunovhotawo 24 taakuhaka manje muno muZimbabwe nevarwere yanditika saka chikurudziro chekuti vese vari kunze 21 20 21 22 23 na 23 kubvawo maskati avachikubatai pafoni ngavachitibata pafoni ngaasaregedze ngavasaregedze nekuti inini ndatotambudzika zvakazosvika pakudai mimwe mishonga sekuti pakudai muchitondipa akangotifona toti ho ndo dambudziko rangu nekuti andimuruwa zvakaita slova Sly asamurikuona andimuruwa izvi zvakuma 4.590 saka iyo pa 4.5 sekuti ndakasendaka misinyewa munangeionera ndinaiwana sei vaimwa 4 chakuti handiti zvinose kuti vanhu 4 vamuri kutaura vanofunga kuti vanobva paya futi nichi nekwandiri ende hamusiri ming'anga ichete yandita se yandinoshanda nayo saka chifunga kuti 4+4+4 vese vakadaiso ndikasavadaira futika imhosva yangu foni iyi ndaifanira kupa vazukuru vangu pai pakazobata maproblems aya sekuti asasenda mari tazodita pakazongoti gandigatse zvozvipinda muruoko rwangu ndizvozvo kufacebook nekuyoutube tine anzi mutulisi nuve uyo ashupa izvezvi akunokata manje kunokata mavidhiyo over amene zvandina makombiyuta obva anokanda nhamba dzake iye paya panenge takaita pakanakidza paanenge akaseka papa ndi paanotora ipo padikidiki papo obva kuita kana tika 5 minutes obva isa nhamba anditi saka yedu isusu mavidhiyo akanzi Sekuru Kanengo nhamba dzefoni idzo 772965955 uliza Zukuru dambudziko munozodzoka futi pano muti Sekuru takakusenderai mari
ukazama namba ipi pana mtulisi mwe ukakonfirma manje akatoka ku Betfish akomana namba si unochidzona unotojamba namba Facebook vananga manya Facebook sense ntudo kandi chishedzera pana pa radio munogora mchidzinzo kumuzondoa namba dzemwe munhu sei makuzoti ndedza Sekuru Kanengo ini Sekuru chikumbiro changu chandikatoita kuvazukuri vanomhanyira kunobhadhara mari ina hangu handina mari yandinoda chingangonetsa inguva yekuti ndivapindure nekukurumidza chikumbiro changu ndechekuti kana vachinge vapiwa madetails ekuti vabhadhare mari ngavafonere video call kana vatodza kukubatai ngavauye kwandiri handiti tumira kana WhatsApp message ndapiwa madetails aya kuti nditumire mari ndiwo here inini kana even muchinetsa kubata ndine mabatiro andinozokuitai Sekuru ndo pari kuiswa mari apa here ndodzokera kune munhu zvanzi naSekuru isa mari ipapo chinokupai kumhanya kunotumira mari chii musingamhanye kuconfirm pane dambudziko mari yako wamhanya kunoconfirma wadaro wakuchimhanya manje ipapo Sekuru panonesa ndopaunoziva nhamba yangu kana wabirwa unodii kuziva nhamba yangu wabirwa ine mwe munhu manje andofona so hello Sekuru makadii ndosvicha video call asi video call saro ndati ndisaka muchibirwa nzaiva ndokuziva ndonamba ndonzwa vamwe kutozana voice rangu nzasi uri voice renjeje Sekuru awo mtulisa ndimi Sekuru fona ne video call ona kuti anodaira vanhu vatangatanzi network iri kunetsa anokudza tanzi so ndiri matare tichazotaura after izvi zvimira Muzukuru senda mari yako munhu usingaone tanisaka munhu wakufonera Sekuru Kanengo wacho pakuti Sekuru tashi pakuti Sekuru kunza ngombe pakuti Sekuru tarisa face yawo yawaone kana vasingadi kubudatsisa face yako ramba nemari yako zviri simple sena nazvo mudzoka kuno wazi tikubirwa mumwe akazoti zvoni Sekuru ndanzi nini Sekuru ndiri kuChipinge Sekuru Kanengo haagare kuChipinge Sekuru Kanengo haagare kwaMutare Sekuru Kanengo vanogara muFidelity paboka opposite boka ndogara Sekuru kana afamba ndototaura kuti paFacebook ndiri kufamba ndokuenda kumusha kanotora mushonga ndiri kuenda kwakati Sekuru Kanengo havagari kuChipinge Sekuru vanogara muno muHarare paFidelity pamba Hatame ndopavanogara ipapo ende unofana kuona kuti fast yamuri kuita neng'anga iwo iziva kuti pane something wrong Muzukuru ende kana kubatsira tumira mari pakati Sekuru ndatumira ndatopa queue fast yamuri kuita iyo ziva kuti muri kubirana dambudziko chairo ende kana uida kubatsirwa naSekuru vauri kuona paKanengo TV kana paSly Media ziva kuti pano kakunetsa it's not easy kuti ndabva wabva wapinda mari wabva watumira mangwana wabva wanzi unobva wapinda mudare masikati Muzukuru communication yamuri kuita tenga mbudzi kandira ichi sofa toda zviyo tenga zviyo tenga hanzi tumira mari zviyo atumira overnight chuya kudare kwangu zvikandofamba seSekuru andoziva pana sekangara paFidelity paboka otumiwa ona munhu ndauya Sekuru ndauya ani makati ndoene zuru mari ndakakupai kudhara aya Muzukuru wakapa ane mari mutuli Sekuru Kanengo ere ndini Muzukuru face yangu mfunga muri kuiona Sekuru ndakudai it's okay Muzukuru ita izvozvo takuita zvinhu zvavo kwete unopana mutulisi nowe vasiri vanana dare matsotsi mazvona handiti saka ndinotenda nemashoko mazhinji ndifunga tati 21 hatishande 22 hatishande 23 hatishande nichibatsira vekunze 24 ndopataenda akuchishanda saka nhasi tichadhisimisa vashandi vangu vanogara kumunana Muzarabani vamwe kumasvingo vanovhota vamwe kumondoro vamwe muGlendale vamwe kwaMutare vanovhota Sekuru Kanengo vakudza kuti munhu wese ari pasi peino nyika ngaanovhota aya tatenda Sekuru uni mwana wa Kanengo anorapa zvindiwo mari Kanengo uyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo